mwedzi unopera katedzera wagara pasi ndandokuisira wakagara pasi this time watigarisa muvhusha mari usati ndiri kukuchiva zvauri zvozvoka ndiri kukuchiva kuchiva yeni pachi manikiri nekaide kukura kudaiso achiparira ini nditoda ako mahombe ndikamari mari yangu kangoikwana chiteka daunowedzerwa ndikwanise kuitawo usamboita zvako zvakutora mari zvakubhadhariswa taxi breast tax haakubvira rini hakuna zvakadaro ndikukuudza kubhadhariswa taxi ai aiwa shande kungoita zvakakura chete tax mayasanenge wazvinyanya kugara zimbabwe ipiwo aiwa zviteka ungabhadharisa zvezvo ndakuwana mwari angezuna chakakura pauri pako tax iwo ugara zimbabwe ipiwo hausatonzi zvemutero wemombe wemombe kanonzwisika mombe madrug license kune drug license imbwa inobhadharwa license unzwa ndozvangofanana nemazamu yaya vakutoda futi mutero wemasamuzvandeka zviitezve ufunge aiwa but vakutobhadhara so kana businessman ane mari yakawanda achibhadhariswa iwe vanhu kana une zvinhu zvakawanda pamwiri pako unotarisira kubhadhariswa saka musati mabhadhariswa avasati zvavo vanhingirina vandikuziva kuti mai manjeka vari kutogara meeting vachitoti munhu wese ane zvihombe ngagabhadhari tax ndoziya kana bhasikoro chairura kubhadhariswa tax mazamu anotadziswa ne kune bhasikoro rechiyamote bhasikoro kubhadhariswa tax iwe why vada kugadzisa uyu anzoda kugadzisa macycletrack ari kwene macycletrack wabvunza nini ndindaisa zvemutero wemabhasikoro saka azviitezve bcause hakuna vari kuti imimi makabhadhara mataxi emabhasikoro ivo vozochitanga manje kugadzira never because zvacho zvavakati zviripo zvavanochibhadhara for now hapana vhura matepu medu mara richaya havasi kucollect mastreet lights hakuna anenge kwakaita kuti ndo asi tiri kubhadhara service delivery yacho isiri kuitwa zimbabwe oda kuwedzera futi tatanga mabhadhara mabicycle taxi ka ivo vozochigadzira manje aiwa zvishandi zvavanobhadhariswa togeti risipo mani zvanotara hakuna service delivery mabhini havasi kutakura malights yo street lights iwe mawani kungosviba chete kwakaita kuti ndo asi tiri kubhadhara ndo pane point yangu ipapa bazviite cancel this time yakatigadzirira saizi mawani but what do they expect kuti mari yacho tiri kuiwana kupiko isusu hazviitezve zvokuti muri kuwana kupi mari hazvina kana basa chavari kungoda bhadhara yemitero iyoyo ndo zvavari kuda ukuona zvokuti mai manjeka wese ane chihombe pamwiri wake uchatonzwa kunzi bhadhara yemitero saka varume futi obviously nosandikuudza tikuchive vetuzamu tudiki netudora muri safe ndoita sei right magi ndondokamura pane anokamira no chimomira zvako usatombokamura zvako. They should first deliver what they promised. Zatiri kubhadharira izvezvi tiri kubhadharira mvura kukolekta kwamarara malights but hakuna handika ndadilivhera izvozvo first kuti ungofunga zvako vachitipwazira zvinhu zvedu nevanhu vachingotibudisa mari inobvepi